Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Ndofunga munotondera paya zuro ka tichikupai nhau yemusha usina kumira zvakanaka. Tiri muno mumudzi e, kuti tiongorore kuti dambudziko iri chii chanetsa. Naizvozvo tina Sekuru Dziva, chandingade kukuzivisai ndechekuti panguva ino yatiri kutaura kudai matare echivanhu e, akavhara, asi nhau iyi yakaitika pane nguva. Naizvozvo tiri kukupaika chikamu nechikamu kuti munyatsobatisisa nhau iyoyi. Muzuva ranhasi ka tikuda kuti timbonzwa tsanangudzo ka dziri kupiwa, asi sevimbiso yangu yandakakupai, Sekuru Dziva havanyanye kufarira zvematare, vanoita kuti mhepo yemumusha ibate yorondedzera kuti zvakamira sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese ka mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Hanzi hadziwande zvoenda kumberi, hadziwande mombe dzavo zvoita kutourayiwa nevanhu, asi mishonga inoshandiswa. Mandizwa baba? Vamwe vanototi hanzi hadzisi mombe, ndozvandinoziva. Mashoko mamunzwa mashoko kuti vamwe vanototi hai idzi hadzisi mombe idzi. Vamwe vachiti mabharabhara, vamwe vachiti haa ndizvo zvikwambo. Mombe dzavo baba vanzi hadziwande mudanga mavo. Manzwa baba? Ndikuzvinzwa. Mune mudzimai? Hongu. Makapedza here kuno? Ah, handina. Maziva kunzi kugona ka. Imboita kashango kacho kekuti mongopedzisa turehwa rehwa nei? Kunoroora pfuma Hongu. kwatezvara. Alright. Nekuti zviri kuita fanike sekunge kune mutauro kana mashoko ariko. Kwatezvara wacho. Zvinokonzera kuti mombe dzinoisa dzakuwanda vanenge vachiti ane pfuma yedu vanzwa ane pfuma yedu ane pfuma yedu manyatsozvataura pana Ndozvinzwa. Hanzi ngoita izvo chete hapasi kudiwa mushonga apa kana chii asi ndanzini nevanhu makapirwa mombe here kumashure uko kana inga imwe chete kana mbiri makapirwa mombe eh, ndaona pachaya vanhu vekuziva ndakutara mbiri mbiri andizwa ade kunzi kugona baba asi panapa asatana gwenzi kana chii gazai danga renyu mombe dziwande nhaika Gazai danga renyu imimi nepasabiwe. Manzwa? Munondiwanira here chete zvoda kwati naye. Munowana here mazerere ema ari mumatama edziya? Anowanira munguva yekunaye. Nditsvagirei chigubhu kana chifaya kuti dzinaye. Hausi mushonga haisi mhiko iyi. Monditsvagirawo chipfeko chenyu. Chomukati cho chakasakara chambofika hanzi munotsvaga tumvura nemazirira aya moisa muchigubhu hanzi monditorera chipfeko chenyu baba imimi mondisira imomo mocherera pakati pedanga manheru zvine dare rekuti zvipfuyo zvenyu zvinowanda mondizwa nekuvhara matsotsi hanzi mbavha dzikaipa padakapinda pamombe munotomuka chero vakaita mishonga yedu dzekukotsisa motomuka munovabata kubadanga apa havatizi ndanzwa kunzi musoro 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 wemunhu. Musoro. Ndaona pane munhu akaita fanike akambofa kumashure uko nechiga chekuti musoro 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 ukona ha kare munhu akaramba nechirungu Ndito chine simba kuti kutanga. Mwana uchechere baba? Kwete. Munotedzera chivanhu? Dzokeredzai kubvunza. Ndati munotedzera chivanhu munhu akutedza wotsika dzechivanhu. Kunobvunzira matare? Kana kuti afodya yekuti chai? Ah, ya. Ndinotevedza because paunoenda kana kunoshandirwa kana kunodii unenge uchitoziva kuti ndofanira kuenda kumuprofita. Eh, wotopfugama wonzi naiwe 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 uchiudzwa zvaudzwa. Vakambokuudzai here kuchivanhu kuti munofanira kutenga jira dema remusha munomu rakaina sekuru venyu riri jira chivanhu? Ah, ndini. Dzimwe hamba dzingarambe zvadzo asi kuna jira rekuti afanike remusha munomu. Asi pane munhu wandaona futi wechirume rekurwisa futi matare iwayo. Asi kuti mune mudzimu aa asi zvine chekuita nema nejira remumusha. Asi pane munhu wandaona panapa anoti afanike anotora jero vashandisa achifanike anorizunzira kumadokera. Adii kuita zita renyu. Ndikutozvinzwawo nemi handingazviramba. Hanzi pandafanike kunge panoda zvekuti munhu ipanta izvozvo hanzi mune ngozi munongonzwa hana ichirova monzwa kunge nzeve kuti afanike mukutaurwa here imwe ichirira chivhara. Marwadzo munyama haaperi haya. Anototi awanikwe semunhu mupenyu. Unonzwa nzeve dzinenge dzinomborira kuti afanike mukutaurwa imwe ichirira yoita painozovhara. Ndaona pane munhu ari kudeketerai baba akaona kuti maoko menyu mune chiedza chirimo maringe pfuma neupenyu. Anomboshava shava chaizvo asi ndikuona pamwe pacho zvinomboti itei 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 pamwe zvinofanira zvinono Zvinowanikwa mupenyu. Mune motikari here baba? Kana Ah, murimo? kwete. Makamboita? Ah, handina. Alright. Shungu dzacho munadzo shungu dzacho. Handitoida kana izvozvo nhasi. Zvino ndikataura dare rekuti tengai jira vanhu vachati pamwe tada kurombesai panapa. Eh, kana kutoromba kwacho ndokuna kuromba futi. Murume ane hasha dzimwe dzekuti ane ukasha umwe hunomira mushe nekuti asi makatemera mangoromere here? Amen, wakandibereka wacho. Ah, vane nharo. Vane nharo. Ah, vane nharo. Ah, vane nharo. Nharo chaidzo. Zvekuti zvekutamba zvishuwa ka. Muri kurima fodya here baba? Kwete. Munorima chii? Ah, zvekuno kumusha zvekutuma zvekungodyawo bijana. Mama fodya makambozama kuirima here kana Ah, kuzvikara? kwete. Hamuna? Kwete. Asi zvinonga iite Inoita. nekuti wakura semunda wenyu. Ha, pese muno mupa bhuku macho minda yacho yese ndeyangu. Tora chiri. Nokuti ndiri kuona pauya munhu wechikadzi. Adzimai vari kuza. Panze ka. Ndaona pachiya munhu wechikadzi andazotsvaga minda. Muchiti mafodya. Manzwa baba? Asi munhu anobva adza anobva kuchimhini. Achauya munhu ematare kuti ndoda kuti mafodya totsvaga munda wekuti achauya nezvese zvakakwana zvese. Musana kuzwa muri mafodya here mukatai. Achauya munhu iye achiti ngatimei fodya. Mozoita sei? Ah, pane akauya so akati ada kuita maprojects pfuya huku nguruwe kudzirira makoho tatoita agreement saka takamuti mirirei bhijana but ari munzira ari kutouya. Ah, kune vanhu vechikamera vari kuziva dare iri kuti pane vanhu ari kuya. Ah, ndingavaudze zvisati zvaita. Ndanga ndazvifambira. Vakangwara mavaona. Kuzovaudza. Vakangwara. Ndangotaura chete hazvichatofambi. Ndataura matare muno muchakada kuroya hazvichatoshandi. Nekuti pane dare remunhu achazi kusimudzai asi ndaona muchiti eh, dare rekuti madangure remoto Ndaona muchato iri pick up hanzi Isuzu ye white iri single cab. Ngaitokurumbidze. Akakuziva ndi munhu achiya nengoro yemuti ndimofanira kushandisa. Muchimuona zvinhu zvake yasipo. Akangoti achauya nezvaachauya nazvo. Hanzi munhu yani mapadza akawanda asi zvine chekuita nevanhu vekumusoro. Atori kunze kwenyika uko. Matare iwayo imimi zvanzi ekunzi kugona ka kusazvida kana kuzvida isazvinei nazvo itsungo refu renzira vanopanda matare pana zvanzi imimi dai kunzi kugona ka maita dare rekuti matsvaga jira dema imimi mayati mandii ndokunzwa ise uru mozvitambire ndogona kuritsvaga kana nhasi vamwe vanoti akaromba murume uyu wari muno anogona kuromba futi and kuti vanhu vanotaura kuti murume akadi akaromba uyu asi kuromba kwacho nanzi kuona Hongu tinganobatsirwa kuita kugeze kudii asi ah, zvino makaromba naso zvona panapa asi kune mashoko anotonzwa kuti kune vanhu vanoziva ziti akaromba hanzi vachazoedza kutotaura pese vazonyarara vakuona pfuma ichiwanda matenga jira dema notaura pana pada jira chete dema mari yati mari dai kumashopu ririko ndatonotenga sekuru Vanhu tsanangudzo vakakuudzai dzakawanda chaizvo ndichaziteedza nguva ishoma kuti basa raro titigadzire zviramba tine matare ekuti mukatsvaka jira dema iroro naika ndichazokuudzai zvekuita naro angazve musha anga asingazvide satine nazvo nekuti zvine chekuita musha muno jira iroro mandizwa ndakakunzai sekuru mm. vamwe vacho vakuto tese tikuzvinzwa mm. saka kusazvinzi maromba Kutenga jira dema hakusi kuromba. Kutenga gona mombe refozha hakusi kuromba. Kutenga svimbo hakusi kuromba, hauzi murombo. Ndapana sekuru vandaona inini vanga vanga vanepfuma nezvifuyo zvakawanda. Ndambosana ndikati zvifuyo muna zvakawanda here? Pana sekuru ndaona vakatofa kudhara asi hauzi mudzimu. Sekuru ava vanga vasina jira reuvhimi, vanga nejira ravo dema, vakatogadzira chichikabudura nejira ravakashandisa iri hembe. Munopfeka zvinhu zvitema here kunge zvandakaita kudai? Eh, handombopfeka. Tore nesheti yandotombopfeka apo nepapo. Saka imuri kuda kwenyu here? Neno. Mochingotoo hembe yangu. Tenga jira iroro motsvaga huku mbiri dzechirungu. Aiwa, kwete kuprofita. Dambudziko chai tadumbo dai timbozama zvakati nezvakati nezvakati nezvakati. Ndiri mukadzi, ndiri pasi pevarume. Hanzi in'anga iyi, mandizwa? In'anga iyi. Muprofita zvavo. Vanokuza mweya wangu anoshanda pavari. Hanzi mudzimu. Munharo neni here? Ndipana. Kuzimuka ka. Asi kunanga kunanga huroyi ka. Kuzva muri muprofita. Pane matare andiri kuzwa panapa kuti zvese zvinosa muno izvi. Vanotozvipedza ah varapa. Ah varapa. Vanotozvipedza. Vanotozvipedza. Vanotozvipedza asati bvume mbuzi ndo kama totya kutinyepera. Aiwa kana vati two witness in court Aiwa vafi vakasimba. Pamusoro iyi. Vakasimba. Tete Rona, tete masvika kwamakusvika. Wari kushandiwa chete asi imi makusvikawo kwamasvika. So Ndasvika kwandasvika so. Yes. Sanangudze here? Unodzi nhonga chaizvo. Hatisati tibvume ba. Tenji ndiyo iduwo ropa. Vamwe akutibhodokera. Eh. Eh, zvinoitika izvozvo. Saka tadaidza iwewe shava mutohwa kuti yananise. Zviuya akataura kare kubva kare asi hatina iwe kana ukataura zvakutaura zvichiendera nezvakataura. Mune kirawo here achiti kana munonamata munobata Vanhu vari kuuya here nezvipo vachipereka nekuti ah, ndona mukabatsira vanhu zvinhu zviri kuita vamwe vacho ndokufonera zvaita kuti vazokubhadharai ah, handisi peni chechi patinoenda hatitenderwe kubhadhariswa aiwa munhu akaine dringi akubhadhara here ya anenge atenda hake ndinogamuchira auya negudza auya nemapoto ingaa tv kana ngoro yemoto chaiyo chaiyo kutenda pa akusi kutengwa ivo ivo masoro penyu ava ndaona ukuru hwacho hwekuti munhu anouya nawo futi kurumidzana ukuru Vakuti munoonesesa pamwe anotiona mishonga yatiinayo akatimira magora amwe ane madumwa amwe ane nyoka muprofita makambozviongorora hmm? Ati chanetsa ndechekuti chipo chamuinacho anofanira mune chitoro mune chigayo Mune kangori kemoto kazvo kanotakura vanhu isiri kombi ichitengesa ichitamba pasi pemusha ichizvinji ichiti asi zvese ndikuona zvitafanike zvakangomiswa zvitafanike anzi vanhu vandovimbisa but ndovazadzisanaandozadzisa Kuna kuitira godo mukati memusha vakuti mwana wekadzi anotiongorora vanototi mushonga tosa nebasa rese vosabva munofa ade makafa kudhara munoziva here imi matiti asi midzimu wamuinawo imi unomira nesimba chirega ndiudzanisa vachinzwa apa munongwana vazori mune chikwambo naika Handiti mune jira here rezerere dark green? Handina. Ko garments rekumasoro? Ayo, ndina. Hanzi nematare pana vachimisikidzo chekuti maifanira kunge mutori nejira iroro moita fuko renhundurwa munoriziva Ayo, reyelo tinaro. munaro Ndo madhuku atosunga kuchechi. Mune katsvimbo here kana kuti chose chiko munazvo here? Mukanongedzera mune dhimwe anodonha here? Vamwe vacho nechikwambo asi hapana. Unzwa here mese muno? Vanhu asi vachenesera havana chavainacho ava. Zvipo zvakazvarwa chi? Vakazvarwa nazvo azvakatobata ah vatori mudiki diki. Kare maita zvinanara kare. Kare maita zvinanara kare, maita mashure kare, mashura. Musai maita mashura. Kumashura chedu kwaona mashura. Ndinongoprofitwa kuti ngirozi inoda kusvika ipapo asi tisati. Imwe wacho muri kutya dzinza kuti kumwe ndikazogaisa izvi ndozvanzi ndaromba. Sunungurei nhasi hazvii. Kunouya vanhu mundinzwa here ava kubva kwaharare vanhu madzimai okwa ava varapa ngozi mozodai sikuta kizo zviyozvo unoona kune vari kudzoma Hanzi mbiya yenyu kutakura matare imi matiti ndeyekusunungura kusunungura vanhu vane zvipo vanoita zvichikorokoza vane mugodhi kana mamaini vane mabhizinesi vanga vanouya vane mashopu kuvabatsira vechikadzi nezvino munopiwa gold rush here atsi kana mari? Chiudzai vanhu imimi vachinzwa panapa. Naiva. Ndozvati mashoko anokuremerai. Anditika. Matare amunoazive kuti mushe unoda kuchenurwa. Naiva. Tamboita kuita. Pozobikwa doro. Saka zvimunazo? Rasvikira imi tonganiko musi kurida chigara kana tsanangudzo kubika patanga paitwa chinhu chekugeza vanhu vakuitwa ngozi dzekuti ada kuroya ngazvikuzokuwa paitwa chinenge dare. Saka tanga taramba kudya ikoko because mucharamba muchitaura kudya. Kubikira vanhu vese nezvipo mushe muno neka kuti vasunungurwe tozoshande nenzira kwayo nani vose vanoroya vanokanganisa vanhu. Vanhu ava vanoti neshikwambo ndozvinokuuraya zvikuramba saka vari kuti pane kwamakaenda kwamakatsika sinasi kuona saka chokwadi hmm? Ndati pane vanhu mukaenda kunosimbisa asi ndaona madzaka zvinhu makapihwa zvikwama chikwama chini asi kuchiona panapa vanhu vanotaura nokuti vanenge vachikundikana kuti vakuuraye ipo kira upenyu makapagadzirira patsigisi kana kutsvaka sahwira ndamboti muri kutsimbikwa muri motora munhu mufiti kugadzirwa aenda ngaachiuka ndavenga napona ndatenda nemurume wakambonzwa dare kupenga vasingazivi ona pane mhepo yechiga cherufu achitangira kupenga ndaona uchinzi wachitanga kupenga wauchidzikana nenyika uchinzi tinokwanisa kudambuka uchafanike wangoenda kutetereka Unoona pane matare ekunze otanga kurwara unopedzisa kutemwa nesoro zvakanyanya wozopedzisira kupinda muchipatara musoro uchafanirwa wapora wozofanirwa wabuda wozofanirwa wagaragara mhepo yodzoka futi musoro otanga kutema wambozviudzwa kana machitya munoenda ndaona kuzorasika pfungwa ndye ndazoona kuti afanirwa kurasika pfungwa asi ndaona iri mhepo ichafanira ichakanganisa upenyu hwako wozonzi washaika wozonzi akafa unoenda kuchechi saka kuchechi kwenyu vaprofita here tsanangudza wambozvuzwe tsanangudza taura izvozvi chiga chekurasika pfungwa musoro unomborwadza here musoro ukarwadza musoro unomwa mapiritsi kuti upore ndaona zvishoma neshoma musoro wako watinoti uropi uchaita kuti mapundu ndazoona mapundu azowanda muropi ndazoona kuti afanire pfungwa dzako dzakurasika vamwe voti mweya wechikwambo vamwe voti mweya wengozi vamwe voti ane zvaakapara ane zvaakaita apa taura chimhanya ka ngozi ndava vanhu vanhu vakawanda muno tsana ngozi kana usina kuzinzwa hanzi chenjera kuzotanga kutema nomusoro zvakanyanya asi uyazoti bude mututu uita panoita mugano bude mututu asi mututu kana kubuda ndaona ropa rinenge chimwiwa nechikwama unomborota here pakangwana vanhu pachinzi parufu pari pamafaro ndaona pane chiga chekuti unoita fanike panguva unomboita fanike unoita unofanike unotambidzwa chikafu azoita fanike pamafaro kati parufu semangwana akaita vanhu ndaona kuti chafanike sekunge kuwa dziri nyama chikafu chidya ndazva dare kudyiswa mukati meura hwako saka wakaitei nhai muzukuru Unotengesa? Ayo. Unoita nezvei? Hapana ndakandogarawo zvandakaita. Kugara chii? Asi murume ndiye anoshanda, murume ndiye anoparapara chitsvaka. Pane mhepo yakaiswa yekudyiswa nai. Ndaona zvichabata mudumbu mako iwe. Asi zvona zvazokuva musoro. Uchapedza unzi watanga kuno chibereko. Vamwe vati jeko, vamwe vati cancer kana gomarara. Une mhepo yekudyiswa yauinawo. Ndaona pakati pano pakati munhu akapfeka zvanoziva. Abva kupa chikafu, unofanira kudya wafuta. Asi unenge kuti unombonzwa kumira mwoyo pamwe pacho. Unoita fanira kuti unomboshaya appetite kana kuti chikafu. Gara handitodye sadza randodya handitopedza. Rinodya nemwana ane gore rakatowanda. Wakaroyiwa muzukuru wanzwa. Wakaroyiwa kuri. Miri wako uchafanira kuri kudya zvekuti vakayo. Uchafanira ndonda here? Uchafanira unotosimba. Unotomwiwa ropa futi nechikwambo chemushana. Ndizvo. Unomwiwa ropa. Kureva kuti hanzi mvura miri wako futi yakutofanira kuita shoma. Mvura miri mako itofanira kuita shoma. Zvinoto mako ndozvibisa mwoyo kuti utadze uchafanira kudya. Ndofunga masowe vakabuti une chiposwa munhu. Hausangotsanangura kuti une udyiswa hwakadyiswa. Kukwira. Chanokanganisa uropi musoro nei. Zvikuti afanike sekunge kumashure uku une munhu wechikuru wakambodzera naye kana naye kumashure uko uchikura. Anzi akatanga akakubhejera. Kuchinjana mashoko unokuziva. Mara tanga kutaura zvakanaka kupedzisira matofanira makunjana mashoko. Muchikazi Pamwe wakukanganwa kuti pamwe pano mazuva akawanda. Murume wako muzukuru matova netsvina irimo. Uchapedza uri mudeko mane mapfumo achiona achafanira achiita huruma. Zvichakonzera kurova uropi ndaona wavhura sika Uya mudhara. Wakambotengesa mashure here? Aiwa. Kana mbura watengesa. Ngona une chipo chekutengesa chaizvo. Zvinhu zvakasiyana siyana. Asi kunyanya nhumbi. Kana kana mabhero. Kumasure kwamunoita wakambokusana kuti une chipo chekuti unotovhura kana chinenge eh, zviro zvimatebhuru zviri zvitatu unohodha anzi kuZambia. Handisati. Une passport? Handina. Une chitupa? Eh, ndinacho. Mari yacho kuiwana kwacho muzukuru ka hauite kutsvaka. Uchagona kutanga uchitumwa nemunhu kunzwa mashoko. Asi pane munhu akakuisa tsvina mumako umu kuti mashavi kana kuti ropa rako rekuti unoona kushava uchitenga uchitengesa kana kuti uchigoda uchitengesa. Unoona kuti fanike ropa rako rakasvibiswa. Anorwara rwara zvekuti nyama yako hawa haunonyatsosimba. Kufungidzira pamwe kuti wane zvirwere chenyika. Wamboteswa? Zvakabuda zvichinzi kudii? Negative. Une vana? Eh. Vangani? Three. Wambwa mimba here? Eh. Waona mimba yega? Saziva. Ropa rakamwiwa nechikomba chemuno musha. Choramba ndikumwa ropa revanhu. Maika. Chine nguva yekuti idende ka rikagwamba rinoda ropa remunhu. Ropa rikagwamba panofa munhu pamimba inosvodza. Hazvina zvimama mangani chiri munhu. Uda kutoburitswa zvacho udyiswa uinahwo. Wobva wapiwa muti wokuzodya anobika bota kana kumwa kuti urege kuzodya. Nekuti izvo zvichatokuuraya izvo. Uchapedza kuita manyoka asingagumi. Hanzi ukada kudya chikafu ndokunge achigari mudumbu makomo. Wambozongorora? Apo kudya saka diki. Ndotobatsirwa. Kuti zvichakupa dambudziko kuti zvichapedza zvazobata uku. Pamwe pacho kuti apa mukufunga kwakumupengesa. Ah ah. Hanzi wakatotarwa, wakatarwa rufu. Sara ko ndo tofanira tori pa pa sticking unofanira kufa. Maita basa nokuuya ndisati ndafa. Zvatogova. Asi pane munhu wakaita fanira kuwatadza naye kudhara. Muchaona mukutaudzana. Sezama kuti fane mauro kakunetsa. Zvati uchazviona. Hanzi wakura vatukwe. Ndizvo. Ndibvunze, ndibvunze. Ndada kufamba because ndidare apa. Ndinotongokumbira kurapwa hangu musati maenda. Wangu wadya? Enda. Watadza. Vachakupa miti yakagara. Da kuti utarise zvauchaburitsa. Zvinhu zvitema, zvinhu zvegreen, zvoita kunge mazere ozobesa wakuta tsvina yakadai sokuti aiona mwana kunge tsvina yemwana muchichi. Ozobesa. Uchanobva kutsvina yakati zii. 26. Unoenda kuchikoro kana wakushanda? Ndakushanda. Eh, wakushanda. Oh, wakawanikwa? Wakambonzwa kuti pane mhepo inokushandisa yechirume? Wakambonzwa here kuti pane mhepo inodzimwe nguva unomborota uchikanganwa akana pane mhepo inokushandisa kuita mukadzi? Usati wambozviona? Usanyara vanhu vamuzukuru muno. Handisati. Hapana kunyara mwana mukuru. Ndaona muzukuru pane mhepo itafanike unomborota paita fanike pane munhu wechirume paita fanike akapfeka uso hwanoziva paita fanike ada kukufosa kana kuda kumaza kuita bonde. Zvino haubatsiriki. Ora ndatozosiya. Muno mako umu ndaona mune nguva yekuti munombokurwadza kuti munomonya munocheka cheka. Unomborwadza. Unoti chii? Asi kuti jeko? No, ndakaenda kuchipatara ndakanzi maulcers. Muzukuru ndaona unoti fanira kushandiswa iwe. Asi kuti Ndaona panosiwa hunye hwekuti akaita fanike ararwa nembwa yechirume. Ita fanike unosiwa tsvina kumba kuno. Ndaona wakutadza kurohwa. Kutofundzana kana ukaita murume kana kunofundzana naye hazvina kwazvinoenda. Mandizwa. Vakomana vangani vakushandisa vachikusiya kana kuti kana vaguta vanoenda. Ndipindure kamzukuru. Ndati vakomana vangani vakakumbira kuda kukuroora vachikunyepera vachida kukubvisira pfuma zvozvikuisa pamuganhu wekuti munozofanira mangonisira mangogohwa nemamha tosiyana. Vathree. Uyo pakati uyo wadana naye wazotanga nemhuri yake here? Kwete. Hawazozive. Saka pane mhepo inokushandisa. Ndaona pane kamurume kandafanira kapfupiso asikati kakwana. Kandafanira kanditori negoni shanje kuti usawanika usafa warohwa. Wanizwa? Hanzi ndada kutogara kune dzimwe nyika kwete munoziva kuno. Kuno kumakungu. Pakangoti ari kuenda kumashure riri kunzi uende kunze kwenyika. Zvakazopera sei? Ndaona wakasungwa chiramo nai. Hanzi une rombo remari chaizvo, uri mupfumi chai chai. Ukuti kana kuziva moto unosinyasa sehembe. Unoona pane mhepo kuti yakangwarira ikaziva ikaona ikatsurwa ikatumwa kuti ikanganise upenyu hwako ikusunge chiramo chako iwe. Unoita basa rei? Ndine table mutown. Une shop here mutown isi table zvemusika sika kana kuti kana kuti itable mumo so ndongoti ya ndine shop mutown. Unoita here kusenza nzwara mavhudzi macutex hembe dzevana vadiki? Ndeye. Ndaona muzukuru une vashandi vakawanda naye vakakunganira uchiita basa uchiona ngoro dzemo rakugara kumba usina unoshanda asi ndaona mashoko anoshanda kuti ukunganza apa anza chimuke chinooneka uri kushanda ako muzukuru ushanda unogara pamumvuri wandizwa ukamana profita here kunoereswa kuti basa rifambe kana kuti ubviswe mhepo iri pauri unokanganisa basa kuzoenda mberi Vakambokuudza kuti pane dare renyoka futi rinokushandisirwa? Ah, vano. Alright, chii chinoitika pamazamu ako muzukuru? Kunze kwekuti kukanika kuswinywa, kakuvava, kuzasi kwacho kwachifanira kuvava so. Nekunyatso. Yeah. Hanzi pane nyoka yauniyamwisa iwewe. Yemusha muno. Kune vakubhejera kuti ahufe kwaroorwa. Munizwa here vanhu muno? Anza fa kwaroorwa muzukuru nekuti Ndaona kana murume ka wazita mari basa rese asi vakakusunga chiraramo chako kuita utsinye wekuti ungoramba uchitoita panzvimbo imwe chete asi ndazoona wazopiwa mimba wasiwa wakadaro. Wangoita nhumbi kapa? Hmm? Usade kuchema kamuzukuru. Vatokubatsira. Muzukuru anzi uri mupfumi wokuti dzinza rese unochengeta iwewe. Wandizwa? Une mari yakawanda mumaoko mako. Asi ah, siyana wabuda panze chiva chizadzoka muno. Une mari yakawanda muzukuru yako nayo. Nhai. Asi ndaona pfuma itofanira yasungwa. Uri kushanda zvako. Asi vamwe wakatanga navo tokumberi kwako vhura wamuzoongorora. Saka unoti chii chinochiitika? Amai vangu vanogeza. Voisa mabvazuva. Vanokwanisa kusimuka nesimba? Simba havana kuti nditofamba ndigone kuona because ndikuona kunge kutenderera kudai. Ngepesho. Iri pedyo pedyo toibudisa. Haisimbori kure. Ndinoona dzanonoka tadii? Saka tingajambere kuti tivafose kana kuibudisa. Achiti mhepo chaisimbori kurefu. Vanogeza mhiri wese. Imvura yacho hanzi yaita so. Nhaika. Ndakuti pane kusa kwabata here kuti imvura inga iri mubhaketi kuita fange yakomoka ichidziya. Kuti vageze ukasamabva zuva. Wotsukirira mweya yakaipa nhaika. Kune vakambokuudzira kuti une shave rauinaro kwete rakaipa. Vakambokuudza kuti une shave rezvoti kana shave renjuzu. Vanokukuudza? Kana chishave renjuzu, vamwe vati mashave enjuzu akaipa, ishave rakanaka. Ukuona rakuti unoenda kumabhawa kana kunodii, ah, pane pane mhepo yakaturikwa kuti shave ritadza kusiyana nenzira ipi nzira kwayo. Kubva nhasi muzukuru ibva waziva kuti une shave riri pauri nhaika, rinokupa mari. Hanzi varume wese wavaifambidzana navo vanhu vanga vaine pfuma, ndizvo here? Asi mai kuti vanyatsa kutamba dzimoko vachikupa. Kune vakada kutengera ngozi dzemoto, da kuita zvakati, toda kutenga zvimba, dzimba, asi zvakapera mukutaurwa nei. Ndakune mhepo inofanira inobata mazwi acho, inofanira inobvuta. Munhu anoti mupfungwa dzake nemoyo make anoda kuita zvechokwadi. Asi mhepo iri pauri iyi ndoita fanira inonosvibisa munhu ine moyo yomunetesa otanga kuverengera kusvika zvisiyana nazvo. Wakamborota here muzukuru uchiita fanike uri kumvura kana uri kugeza padziva uchiita kana kuti uchiita fanike uri kuwacha kana kuona njuzu dziri mumvura woziva kuti zvaduziye zvarevei kana wakamira pamvura zvapo kurwizi Handina pandicharangarira. mukanganwa muzukuru vanhu isa munomuka unovachengeta iwe ndizwa une pfuma yakawanda zvipo zvakazvarwa nazvo Asi ndozvakureva izvozvo. Nyora yakatemerwa pazasi peguva panhu pamusana apo nepamhanza pako apo ndozvine network yekuti spirit yacho zvikanganise fuma kuti inyatsozara mumaoko mako umu uite dzimba dzinoverengera mbiri nhatu ina asi matare iwayo kune munhu akakutarisa wandiri kuona asina chikwambo Munhu uyu chikwambo chake chinopfuura chichimuudza chinoronda hwema hwako iwoyo chomuudza kuti izvozvi zviri kudai abva kunohodha ada kutengesa ane pfuma here ibva yatorwa pane nguva yekuti unomboshaya mari yako toti waverenga mari yako isa unomboona mari ichafange yachafonedzera kwayo wambosasa saka unoti chii kumisusa Vabereki vako vari vabereki vako? Tiripo. Hongu. Nyakumubara chaiko? Yes. Vana baba. Ah, ka. Une mari muzukuru yakawanda iwewe. Kunze kwenyika uko wakanzi wakatozwa kuti ukaenda uchachengeta zidza rese wabva wakushereketera. Ndobva wazvikanganisa ndobva zvangopera zvakadaro. Wakambonzwa here kuti ucharoorwa nemunhu asina mabvi? Ndiri pano ndinotaura. Murungu. Murungu unomuziva? Wakamboudzwa? Hanzi ndakuti muzukuru ka wabviswa mhepo yaunayo wandizwa ka. Hanzi hazvina nguva zvandotsanangura panapa izvi. Une pfuma chaiyo zhinji yakatokumirira pamberi pako. Ndaona waita mashopu anenge mari matatu. Ane vashandi vanosvika 4 5 vari vechikadzi. Wakagara kumba uchituma vanhu vachiita zvavanenge vachiita vachienda mari vachokupa iwe. Ndaona uchinohodha uchikwira ndege uchibhuruka kuenda kuChina neku kwamoti Dubai. Une passport here muzukuru? Ndaona passport uchaishaya futi. Wandizwa? Ndoita fanike pamwe wazoti wazoti wakaisa pai asi ni mhepo yatora. Paita rwendo rwekuti onda kwakati zvatadza futi. Hanzi muzukuru kana kukuroya wewe munhu wechirume mababa wako. Wandizwa? Poita futi tete. Vanhu vairi. Ndati mwana uyu ari kureva nehama yababa wake wechirume munhu wechikadzi unogana vabereki. Kwanhasi mhuri yeZimbabwe regai timbomirira pano eh, tichasangana mune ramangwana ka tichikuzivisai kuti zvazofamba sei. Andrew Neshamba rikava zita rangu, ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvatiramba tichikupai, asi musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to the highest level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.